Aiwa. Zvamufungika kuti muda ndinoda. Takarwana John Rambo takamurova chekumatsenga nzungu. Akavanga ndishoka zozwanzi chibaba uri chibaba ndikati right. Wezvona wefungidzira inoma ndorova. Hey guys. Futhi sikanoti water tanga futhi sikatanga kurira. First World War. Yeah. Tipo pa Zambia. First World War. Futhi sikanorira. Waizwa. Dzichipfuura nemapendekete angu. Nemusoro dzichipfuura futhi kudai so dzisingandishude. Wanzwa. Dzisingashudi nini ndikati guys. Ini ndazorowa one bhusu murungu akanditi iwewe uda kundiuraya here ndikati handure mbunu ndikati ure mbunu kae nditokurwa bhusu ndikamurwa bhusu ndikamuti bhusu arenda uko 1969 ndiri mufana zo ndaitoda ndaitoda kutoda chaiko chaiko aizanu yeah ndakamuti iwewe shamariwo kana uramba uchirawo kuti ndikatouya zvibhakira izvi zvinokuparadza akatozondipa $20 hanzi ndinotenga doro ndikati ribhu ndoenda kutenga ndakaenda doro ndikati aiwa doro is my favorite beer handiti ndikati sajerewani handitye ndoda Drunken Master